nezuro ndanga ndakamira kubhedhi ndakatanga kuona kunge ndaendeswa mudenga ndichidzika kuenda mudenga ndichidzika. Saka ndakasvika pakabva ita kupavhurwa dhoo. Saka paita kupavhurwa dhoo ndakabva ndapiwa chinhu ndichasvika kuya kudai kuna chakandipa ndinokuti yangu. Saka zvadaro takabva toenda kumusoro pakatanga kugwina fongi. Agwina zvikanzi wane tumendese kuchipatara vanhu vakaramba vakati kuchipatara yevha arambe kuti chipatara ndiende but ndikuda kunamatira. Fogo yakatanga kugwira zvikanzi yeti munamatire pakabva patanga Julia futi kutanga izvozvo. Saka pakabva patumwa memory kamuchira unotora mvura. Ainotora mvura ndakatanga kuona vanhu vegreen. Ganda regreen asina hembe asi ganda ranga riri green. Ndozvawaiona? Ndozvandaiona ganda riri green. Saka pandakaenda kuna memory kamuchira udaisa chimudhonzi anozoti chakazoitika ipapo. Pandakazomuka ndopandakanga ndire shena wamwe waiti kana wada kutaura kuti ndime ada kuti ndimedhe muningi padati ndimedhe muningi takangomba kubvikwa patanga kutobata hurowa wachitoita ngwa kudzura wamwe waita ndikanongedza nepfumo ndikangoti ndinofanira kuuraya. Asi maiona medhemo pano pachikoro? Ina anga ndakona medhemo pano pachikoro ndaingoona vanhu vegreen pandaingoona masomo angu nerima ndakavharirwa nejira reblack kumberi kwangu. Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katadzoka zvakare munzvimbo yekwamutoko kunorira pfene kunorimwa mapuno asi rwanhasi kwakurimwa zvidhoma kwakurimwa tokoroshi kwakurimwa satanism nekuti mukazvitarisa tava nezvikoro zvakawanda zviri munzvimbo inoyi zviri kuita dambudziko iroro rekudonha kwevana. Naizvozvo nhasi regai timbonzwa zviri kutora nzvimbo pane chino chikoro kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kumedia. Drumas Media taking you to another level. Pamusoroi. Zita rangu ndinetwa Anderson Kanokunda. Ndinogara muwadi 27. Pachidara secondary school ndo pandimire. Ndakadaidzwawo zvekuma 8. Ndanzwa kuti kune vana vari kudonha. Ndakasvika padonha vana vaikwana kuita 5. Ndikasvikawo pano vamwe vaprofita vangu varipo vachibata basa rawaita. Inini pachangu ndakasvika ndakati varume, nyaya yokuti titange kuti mutaurise zita riri kuitika hazvibude nenhau yekuti zvinoda urongo hwakakwana ende hatisati taakugona kunangidza. Asi kana pano vakuru vedu vanogona kuita basa rokunangidza, munogona kusununguka kuita henyu basa, asi ninoenda kuteera mashure. Ndakazoti ndochibata hangu 1 by 1 vana vengu varipo vachidonha. Ndakavanamatira. Wokupedzisira akanga aripo wandakanamatira ndewe kwahama ndavana. Ndakamunamatira ndanzwisisa nyaya yaaida kutaura. Ndikanzwisisa kuti satanism yaisenza. Mwana uyu akati kuti nditaure zviripo ndinogona kufa. Chikonzero munhu andiri kutauriswa ari kunditaurisa ari padhuze. Saka pandakamunyararidza akati ndidire mvura ndigone kuzorora. Ndakamudira mvura shuwa mwana akadonha achibva arara pasi. Dhimoni bva raenda vanamutenda kugara pasi.
ndo pandakati vana vese vadonha ngavaende kumba. Pakasara mwana mumwe chete woku 73. Paakatanga isusu taenda kumashopu, mwana uyu akatanga kukarara zvakare. Vandadaidzwa zvakanzi zvatanga futi. Saka pandakadzoka ndakuda kuti ndichinamatira ndofunga pakabva pabuda vana vakawandisa vakutanga kudonha. Ndo pandakatanga kuchinamatira mwana mumwe chete nomumwe chete kusvika vana anenge apera, ndichibva ndati mwana uyu kana mubereki wacho aripo ngaatakure mwana aende kumba. Vana iva vakasvika, pandakaziva nhamba yevana vakasvika 16 ndisingazive kuti ndakavapa mvura yekuti vambonyarara kudonha kana vakubuda kudzimba. Vana vamwe vakabuda vasina kumwa mvura idzodzo dzandinge ndavapa, vamwe vacho vakadonhera munzira vakadzoka navo, ndikavanamatira vana vese vakaenda zviri nani. Ndenge ndakatarisira kuti usiku hwanhasi ndichafonerwa kunzi kuno mwana adonha kana kuti achiri kukarara kudzimba. Handina kunzwa rizauti yacho. Vamwe vandendi mafoni nawo ndakavafonera kuti pano mwana ari kudonha here, vakanditi hakuna, wedu vatakaenda nawo vari right. Saka namanji handisati ndanzwa kuno mwana ari kudonha. Ndo chiitiko chakaitika nezuro pazvidimbu zvandingada kutaura pamaonero andakaita. Ndatenda hangu muchidimbu. Haleluya. Zvakangoitika nezuro chete here kuti zvaanengwa zvichiitika? Nyaya iyi yakaitika nezuro chete. Ndo manzwiro andakaita panzvimbo ino ndichisvika. Kutanga zita rangu ndonzi Caroline Dangaranga. Ndinogara muno muward 27 ndichibva pavillage 68. Ndozoti ndoda kutenda Jehovha waita kuti ndigone kumira pamberi pechanga che1. Ini ndizvo chokwadi, ndakabva kumba kwangu mapasti 1 ndichiendawo kwandaenda kumasoko. Ndakasvika zvichokwadi wana wese wanga pane wana 3 wanga wakarara, 2 wanga wanamatirwa nababa wabva kutaura panapa wanga wakagara. Ndakasvika ndobva ndangobvunza ndati chiko chiri kuitika zvikanzi nevakanga varipo wana wadonha. Panguva yandakatsanangudziwa kunzi wana wadonha, ndabva ndangoti nditi basa rapera, regai ndipfuure rangu ndiite sei ndiende. Pakazoita vanonzi mai Kalulu naMadam Potera naSemkoi vati tatomboedza foni yenyu asi bhati yaramba, ko muri kupfuurira muchienda kupi, ngatibatsirane. Panguva yacho mwana weku 73 ndiye ndakakwanisa kuyeresa. Pandakamueresa mwana yakabva ati mandibata ndiri kurwadziwa makumbo angu, musandibvunze zvakawanda munondiziva. Saka panguva yacho handinozokwanisa kuda kuzomubvunza zvakawanda. Tichibva tasakura mwana iyeyo naakanokunda naSemkoi namai Kalulu tichimuendesa kumba kwawabereki wake. Warati pamusoro ini ndoitwa Yota Muzvito. Ndikati ndoda kuedza kutsinira kuti pambotaurwa nevabva kuti kutanga here zvinhu zvikuitika. Ndinoti kwete, nokuti nini wangu mwana ndofunga kake chitatu ndiri kumba uko ndichifonerwa nevadzidzisi ndichinzi vaYota muyai kunoku, mwana wenyu aita senai adonha. Ende ndosvika panapa zvine ndotakura mwana ndomuendesa kupi nai ndoisa kumba. Saka ndaingofungidza kuti opa mamhepo ekumba kwedu ari kukonzera kuti mwana aite senai adaro. Saka zvaitondishamisa ndezvokuti mamhepo aizotangira pano here kumba uku kusina. Saka ndaingotaura pamwe pane zvinenge zvichinetsa kumba zvozoya zvobatira mwana kupi nai kunoku. But nezuro pandakazoshamisa ndaendawo paGombo network ichinetsa, ndaonawo mameseji evadzidzisi akati wandei. Ndauya panapa ndofunga ndakasvikira mwana akatoti kwapata kurara. Ndopandabvunza kuti chii chikunyatsa kuitika pamwana. Munoona somubereki unonzwa kushungurudzika zvokuti kana hope chaidzo inotadza kurara kuti chii chikuitika. Pandakazoona kuti chingawana vanenge wakuwanda, ndopandakanyatsa kunzwisa kuti asi kuti wangu indi hapana ngawamwewa, asi kuti pane zvikuitika. Munoona wakuru kana hope ndakadzishaya. Ndotenda hangu handidi kunyepa, ndipo pandakaona chete ndotenda mwana wenyu aisataura here mazita zvaaiona chichi? Ya, inini ndikamubvunza kuti chii chikuitika kana apepura zvezvi, anoti pane ndinongoona mheno chandinongoona kumeso kuchitange chandivhara, then panongodara ndobva adonha kuenda pasi. Ndomakwanisira anotsanangura chiri kuti pane ndinongoona ngenda vharwa kumeso, then ndobva ndadonha kuenda pasi. Ndofunga ini ndoitwa mai Kamuche, ndoitwa mai Memory Kamuche. Ndindite mwana akasanganawo nezvichiitiko chakaitika. Ene ndini mubereki akatanga kusvika pawabereki wese pawana waita. Ndofunga tanga tabuda nahedi, ndiri komiti yechikoro, ndiri treasure pachikoro panapa. Saka ndauyawo ndatouyawo kubasa. Vatachienda kwatakaendawo kuproject yedu yatakaenda. Tichingodzoka takasvika tina head na chairperson newamwe memu newana 2 wechikoro.
ndo patakasvika tikati ko chii chiri kuitika, vana vakaungana paimba irapo. Ndo patakangoti tichiburutswa ini namemu Chizera, ndo pataenda tichimhanya tikati pane zviri kuitika pane vana. Takasvika pakadonha anonzi Forgive Gono Gobvu na wokwa Hamandawana nemwana wamai abva kutaurawo. Ndiwo vana uyu aingochema akatanga ndiforgive hanzi ari muklasi isu tanisati tasvika. Ndo paakangotanga kuskrima ndofunga achiburiswa achiiswa uko neuyu achibva adonhawo. Uyu mwana wamai wabva kutaura uyu akanobata zviye zvokubatsiridza pane chiitiko chaitika. Ndofunga hapane zvaakaonawo kana kuti zvaakanzwisisa ipapo. Ndokubva angoenda pachikona vaakutanga kuchema. Isu tichisvika wangu mwana aitobva ipapo pakaungana vanhu hanzi vanhu vaingoti ati torai mvura torai soti torai tichibatsiridza vana. Wangu mwana ndopaakabva ipapo achipinda achienda notora mvura bvanzi neumwe musikana anonzi Tariro, memo usaende ipapo pane zviri kuitika usasembere papi. Ndopaakabva donhedza bhaketi rebva akutanga kutochema. Achichema achidaro ini ndandapo ndiri kukwiza vamwe vana uku nesoti kuti chii chiri kuitika chii. Vana aya havasi kutaura. Forgive aingoti ndabatwa ndakunzwa chando, maoko angu abatwa, makumbo angu abatwa. Chii chiri kuitika zvikanzi handiziwe. Ndo patakati memo uyoyo adonha auko akati ndiri kupera simba vaanorara pasi. Ndo pakauya musikana anonzi Tariro akati imi zviri kuitika izvi kaizvi. Pana vanhu vari kundivharidzira. Ini hangu handisi muprofita asi ndoda kungobatsiridzawo pane zvinhu zviripo. Ndiye musikana watakatombofamba naye tina namemo achitaura zvaaitaura tichiteedzera zvaaitaura zviye. Akati pana vanhu watanga kudonha simukai munoisa muchinjikwa mutatu pana memori. Ndo paka tichimirira maprofita. Ini handisi muprofita ngasezvo pafoni yamaprofita ngatiitei ingondibatsiridzayo mungonditeererawo zvandiri kutaura. Ndo paakabva ati ndokumbirawo Miriam tibatsiridzane kunamata. Ndo pakauya Miriam anogara paticha Musunda musikana. Miriam ndibatsirawo kunamata. Ndo paakati Miriam torai mvura wewana awa. Forgive namemo moisa mvura moisa soti moisa mvura muamwise murase negotsi pane zviri kuitika. Vatati taingoteedzera seizvozvo tichiteedzera. Ndo pakasvika muprofita wapamadzibaba weapa padhuze nepachitanga zuva apa. Ndo pawakasvika wakati vawakunamatira wana wayo. Wari pakati pekunamata ndo pakasvikawo baba Kanokunda vawakunamatira wana wayo. Wokwa Hamandawana paainamatiwa ndo washaitaura akati inini hamumbondiziwe ende takawanda. Inini wakuru wangu wari kumvura. Zvikanzi ko iwewe wauya kuzoitei. Zvikanzi inini ndiri mumwe wacho angotumwa asi mukuru wedu ari kumvura mumbomuone ende takawanda. Zvikanzi saka wauya kuitei pamwana wedu. Zvikanzi mwana ndangopindawo semwana pandangoona pakavhurika asiri kunamata. Ndo pandangopindawo ndangoti ndipindewo ipapo. Saka uri kude iyoyo ndiwani. Zvikanzi makutobvunza zvakawanda. Ndo Akanokunda pawakasvika bvawabata memo bvawakumuti memo chii. Vaangozunza musoro achichema. Memo chii. Ndo pawakabva wati regai timunamatire bvawamunamatira. Vawati kochi aka here wamwe wari kuvhunza akati inini handina kuhaka asiwo ndandichida kungobatsirawo pane zvinhu zvaanzviitika. Ngirozi yangu yaita itete ndaita mwana mudiki ndangotebhurwa chete. Saka chii chauri kuona akati handikwanise pakutaura panguva ineyi nokuti ndakatotariswa ndakanongedzewa nebanga ndinofira mahara ndikataura ndinofa. Ndo pawakati Wakanokunda musaite kuti vana varambe vachitaura kuti vari kuonei. Namatirai wana waririswe chete waende. Ndo pawakanamatirwa wana wayo pachibva pasvika umwe muprofita wanonzi Wangano. Vawanamatira wana uyayo Wakanokunda wainamatira Forgive anga asara uyo. Ndo pawakati andokumbirawo kunamata vawamunamatira. Airamba kumwa mvura vakutotanga kumwa mvura ipi bvanzi imwa mvura iri mumbiya ibva kumwa mvura iyeyi. Ndo pakasunungurwa wana wayo wakangoitawo zvawakaita. Ava wakanga wahaya bhaiki vawangoti regai ndidzokere muridzi aenda kubasa vawadzokera. Ndenguchinguva chisipi tikati chiregai tidzoke isusu tiende kumba newana ava. Ndo pakazodaidzirwa futi wamwe kuti pane Miriam uya atanga kungoskrima ari kuchema ari muklasi. Ndo muzukuru wangu futi takuenda tikati alright. Ndo patakadzoka tadzoka Miriam uya anga atobuda panze. Forgive uya anga alright akatogara ishamwari neshamwari Forgive na Miriam. Ndo paakati ko Miriam chii ndiye nyaki Forgive uya akatanga ndiye akatosumudza woko kuti sei pane mwana ari kuchema uyu Miriam ari kuchema handizive. Sei pawari kuenda kuna Miriam unomubvunza kuti chii. Forgive uya ndo paakatanga futi kuskrima. Ndo pawakabuda isu tiri kubuda tikati ko Miriam wacho zvaari ari kutouya akabata mumwe mwana. Ndo akabata mumwe wake asi ndiye hanzi anga ari kuchema. Ndo patakasvika pavhuranda apo. Ndo pakabuda vamwe vana muklasi iyo nemuklasi iyo vachitomhanya vachibuda panze vamwe vachiskrima vachitiza vachibuda vachiuya kunoro Wakanokunda wakanga wasvika vamwe vachizviputsira pane vamwe payo vachiuya vamwe tichitobata vana vayo kuti vasaputsike. Ndo pakazonzi chidhisimisai wana nokuti zvaakuramba zvichienderera mberi. Ndo pakasvika Wakanokunda ndo pavakati Wakanokunda chii hei mwana wese ari apa itai line tikumwisa
wamwise mvura amwa mvura ngaabva aenda kumba ndopawakawamwisa mvura waimwa wamwe waijamba nepamawaya wachitiza wachienda wakamwisa mvura wachienda kumba handizive pane waizodzoka kuti akanga anwa here kana kuti asina wakasvika kumberi uko waidzoka wamwe wacho wakatobatwa kuti wadonha iwawo hatizive hedu kuti mvura iyi yemunamato wanga wanwiswa here asi wakanwisa mvura wamwe wakaenda kumba ndopatakatakurana newana tichienda kumba. Ndofunga manzwa zvataurwa nevese vataura pazuva ranhasi mubvunzo wawo kuti zvochiitwa sei. Ndozviri kuitika kuvana hongu. Munorangarira pachikoro chiya paive nevarayiridzi vakazopedzisira vakusungisa vanhu vakasiyana siyana vaidomwa nemazita. Pano hatisati tanzwa hedu mazita acho kuti zviri kuremera kupi kuvarayiridzi here kana kuti kune ivo vabereka, asi manzwa mumwe mubereka ati zvinhu zviri pano pachikoro. Anochengeta pachikoro ndiani? Varayiridzi. Naizvozvo tinotarisira kuti mune ramangwana tinenge tichikuunzirai nhau iyoyi zvizere. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.